mutanga right kana mati vana vari kuno kuZimbabwe muna muchitichi zvenyu zvinanga zvaita nekuti mati vana vasvika kutonga kwamakaita kwakatokwana because izvozvi zviro hazvichaite muri kukanganisa unhu hwevanhu kukanganisa unhu hwevanhu tototamba nhamo sitaiziva kuti tiri kumwa bhiya izvo zvitamwa kajinja pasa handikuzvona kubhajeta mari kuti isapinde muprobhlemu yakawanda saka takadaroka ndinoda kumbodaidzawo chef Nduna chef Nduna wanenge dzinomboti tachai dzichidzoka dzichidzoka wadzada kutaura ka kuti upenyu hwedu hatiri kurirama kuZimbabwe taimborirama upenyu but right now hatitararama upenyu sei tadzoka mumalevel 50 cents saka 50 cents yaimbonzi $1 kana $US kana nyako iri pakuti chikweyo ndeyekuti isusu mari yedu ka ichatenga mari yenyipi iyoyo kuno kuZimbabwe saka ndikakupa mazimdora ndikatopa dora US zviri nani ndikakupa US mazimdora ora ndokona kupa mari inotokwana kutenga wish iri ye2 loaves zvinobatsira here kana kuti hazvibatsiri wish maneta mari wish 6,000 wish tumamototonoti wish Toyota wish iwish 6,000 5,000 kana kasenziko 3.0 6,000 but mari yacho nditobuda nayo mudhara ndichitonotenga lofu rechingwa iri yemuno muZimbabwe kwete mari dzekurebai tikudawedza kutaura kuti kana tagara katazogara mari hatichatengi hatichazvibatsiri hatichadini tikunetseka kuZimbabwe tionewo ikoko pamwe ukata hautiudze zvokuita kasha anontora vhidhiyo achinditora vhidhiyo pakudeni zvandaita zvatokwana iwo vanhu vatoresa vhidhiyo vati vadzai kamera here right ndandiri kubvunzawo muripo uyu mukuru kuti chazoita kuZimbabwe usina kuchengeta huku chi ndikubvunza mukuru uyu chazoita kuZimbabwe pasina kuchengeta huku chiiko chii handiri kuziva kuti vhidhiyo ichipera mawana ako pana paunomira nditi bati kunyasa kutaura kuti iwewe chauchazoita muupenyu hwako indiri mwakambucha but iri kubvunza kuti muupenyu hwako chauchazoita pasina kuchengeta huku pateni chii kubasa kwacho uchadiwa kura old man you are now old kubasa kunganzi uri kuuya iwe kana nepamba pangu pakanzi pari kuuya mamonya anenge wewe uchingosvikavhura gedi ndobva ndataura ndoda kumamisa 1 by 1 kuti 1 by 1 kuti muzonyare mangwana misaona zvichineka handiri kuona nokuti upenyu handiri kurarama izvozvika kuri dangerous anonzwa sanga iwewe Nduna akubvunza kuti ukatadza kuchengeta huku chimwe chaita chii sei wakamaka Nduna nhasi anasi pavangore nyaya yangu naye saka takadaro naNduna uyu ndibaba wangu but handidi kumunyadzisai pane zvinhu zvakawanda nditaura kuti huku dzikatadza kuchengetwa muchaita sei saka muchazoii tagara tinonge tichingotaura kuti idii kumubvisa pachinzvimbo chake hazvigoneki hamuzvigoni hamuzvikwanise tichifamba takadaro tikutaura kuti isusu idii emasoni munangabwe ndiye akutotonga 5 years yepo achadzerarama unenge watofa kana ngoti mwari ari kuchengeta saka tikati emasoni munangabwe ari kuchengeta nyika asiriso anochengeta futi government hasi kuikwanisa asi dai sikapaiswa kamukomana kadiki diki ke kanotonzi dhumika
ngekuzanupefu nyaya dzakutaura kuona zvimiririre lero Ndozvimirira. dhumike kanenge ari nani because kanenge kachikwanisa kuzivawo English language nekutaura not that idyai mazondo idyai machii ukadaro kauri baba isichazoti chii unodyei mazondo mapototos nemupfushwa saka vanokurudzira isu kudya mupfushwa kwete kuti vanhu vangu be free dyai zvakati unoona pamunokanganisa manyame nevanhu vako vari bek kwauri iwewe mune kaunhu kamwe kastupid things kuona da ubata nyaya 5 nyaya dzako dzese dzigumira murodhi hapana nyaya yekuenda mberi inge nyaya dzako dzese dzinodhaisa kadzese dzauri kutaura ipapa dzese dzinorowesa saka hande 1 nasitanga kuti nyaya yekufamba pakuti chii wati madman akauya ko yako iwe kuti wakatanga ndo munhu first munhu yake gore ripi wakaita gore right 22 gavaro rekorera madhara anga yakari gore ripi ngari 2023 iyo sati jairire 2023 kwakusiri kuma 1990 something ayo kwakusiri kuma 1990 something usatida kutangisa urinzoi alright 2019 anditi ayo haisi 2019 kudhara kwaiva kuma 1990 something wakabatwa nekorera wakabatwa nekorera ndiwakaanza korera muzimbabwe era ndaunza korera anditi hapana chinhu chakanetsa because ina anambogumira munhu uyewo nditsvage kana kuti uyu ndianoziva kuti nekorera nemunzwa nevanhu vake kweye kutuka major street asi uye akazouya manje neasha akati mbara buda muchipatara imomo ndikatobuda but uri kuona kuti chii kurwara nekorera kwangu kwakwezingbuda kurwara korera ndo chete wani munhu akabatwa nekorera mbarese first korera ichitanga munomuka yakaponesa inini unzwa kwati vanhu yaponesa inini ka vanoendesawo kurugwendo saka pairewe pakuti iwe munhu uri kuti korera ka haisi ora kwewe pakamamirawo mukapumeti ndezvegore ripi aiwa zvako ndezvekupa 80s yangu ndeya 1990s yako ndeya 80s akatouya pamabonozva rakariduzvika atipura paipa rakaridhoti kozi akatouya pamabonozva kutora kapu chavari kuimamira zvozvo but unofanira kuti pakugara wozonotenga makapu yauti maite ivi munonanga muri kutamba nemunhu akanaka anonaka anozikotitira kapu vaimamira mukiyeesitirapanaka tingati chi tutotikaumamiswa nekuti munhu akabva ukadataka inaizoti indege ndakamamira mukapu ndaenda kukanada aiwa wakataka kutokwaniti wadaidza bheri napetros dzanzi tichakonisa kwaniti wazeze uyai kupata niti wadaendesa zonde kuno ndikune mndu rakatsemuka tsemuka museri mukupesi chii ndakarowa uda ndikati wakamama wakamama iyi haidhinga tisevasadzezezi iyi ndonyaya takutaura kwada mupana konde imwe enda kuvhunza 1 mira ndibvunze 1 yako ana mamira mukapu medi awati haisiriyo kodoko haitanga ataura kuti hatitauri zvenyika ai ndine 1 enda ngovhunzangu yawakatuka major street yai chii chakaitika orati paka ndakatuka major street ndichibva kundana netsevana nemukadzi wangu kukwadzana ndii ndosvika gombo riri kurwadza uye anga ari clerk of court not major street ndikamuti beshera mai wangu
Vopo mamanzi mangani. Pandapuwa 8 months. Anapuwa 8 months. Ndayangonzi every day. Come tomorrow. Come on 13 February, come on 13 March. Indikanana chembera nezvizvo. Aruzvona. Zorinda ichengetedzwa mukati merimandi. But kurimandi kwacho chikafu kwakusina. Tatoti zisikaenda kurimandi. Lake hama dzinenge dziri. Chunza chikafu fodya. Chichi. Iwe hakuna riko. Unzwa? Hakuna kana tombo riko. Unosvika ukatodya sadza nesoya mini. Ukadya sadza nebhinzi wanokuwabudzidaidza mazuva ano vanoti imwe mukwa. Kune mukwa nhasi kune chii. Handiti unzwa here? Uri kunzwa here? Kune mukwa. Iwe kana waburirwa spinach yaka. Yaunoti spinach kana cabbage. Iwe unogona kusarifarira because inenge richine mbuka so. Ndiri kuZimbabwe. Mafuta anenge aida nemagadhi chete kumakwavo. Handiri kuzvona. Wanzwa? Mafuta aida nemagadhi chete kumakwavo. Saka utonetseka zvekuti unetseke handiti. Saka chichi wakadaidzwa nani kuenda urimandi? Handiri wakaenda wega? Andadaidzwa. Wakatuka Major City? Anatoka Major City. Ndakatuka PP. Ndamuudza kuti beshera mai wako because unonetsa. Because it was holiday mudara yemuna April. Uyu munhu ari kunitora vagedhika. Kunitora nganingirei. Ina akapfeka jini neT-shirt ndikamutaura kuti ukona kasutu kawakapfeka apa. Akatomboqualify ndikapfeka sutu. Iwe unotorwadzi. Tichibva namuti pwaka. Akuda kutenderera vana kuti mumwe futi. Mbama. Vakatodaidzwa vanhu kuti muri kusiya mwanyatsiro wase. Ngati iwewe futi iwewe. Next time I'm going to mamisa you. Angai kuri wadaidza wacho. Awadaidza ka. Ngati wazombumba neridzi. Ndakazongochembera ndikatadza kuziva kuti ndichaenda kuti chichi kunetsa. Wazononza kuti remind yakandirwadza baba. Porridge harina shuga. Vantauri porridge harina shuga. Doi hapana. Asi zvinenge zviri kwanditi. Zvakatositoka baba. Mukaisirwa doi mudhiramu rakadai kanditi. Munoisirwa teaspoon. Kahwema kekunzwa so teaspoon sokucha. Irodoka. Anodya second, third, fourth. Rine kahwema ke teaspoon. Ndirikunzwa. But inana advantage because ndati mpana nguva weekend. Saka pegana dzifodya zangu. Saka peg kana kuwandidi. But mwara vanonichengeta manizvo. Ya mwara kauchengeta saba video ichipera wakamirirwa ndikuziva. Nani? Nani wakawanda. Tuka wakawanda. Kutuka vana ndiri kuitanga. Kuwati waziwe isusu kuti isusu tiri panhamo. Tikunetseka. Iye munhu wacho ngaasanimirire ngauye andibatsire mfana unogara papo. Undibatsirawo. Avanipakana kuti 500 years. Ndotadza kusimuka. Ndotomutengerawo kana auya kuti honorable Mirembo pe makotsi 3. Imosha kutuka wana ndikuita kutaura kana ndikuita kuti ndina chakwanisa kutaura. Asi iye kana auya ndinofana kusvika ndinobvunza kuti kumwei. Arikona. Tiri mari apa muhomwe medu. Alright. Chikata apa. Kuchimdara mani, kuchimwe chimdara chawanga uchibomba so. Chimwe chimdara so. Aiwa. Iye mdara ndinaye. Pane mumwe futi wandisati abata muna second ka. Akabira vanhu mari pachirodza. Akanotiza mana unogara kuatana. But mpana wakana naye all the times mpana wakana muda. Unaanza kuti kerura munhu ndiani? Iye ndiani? Andisiramba wasikara utendere. Mpana wati lado ngamira. Akumamisa.
tebhisha rakukanganisa rakenekana kuenda musoro tebhisha rinongomwa baba kana mukati tebhisha ka ini ndokorimwa kusika ameni tebhisha rei ndorakakudhaka kazi rei randikambucha uri kumwa rei munhu abvunza imbatuteuro chikweta risekulari napo plataneoro wakutaura zina nepatari ini ndirafu ndokurwa 9 sekuroza 619 ndini 9 chaje indorwa 619 iyo pano nedzungu konongopindira nyaya asinapirwa anditi handisina kondotsa zvigundurukako wakaita wega sonde magunduru wakaita magunduru ako nestriti rako nemapoloni ako kanotya nemagunduru indandisipo makupengo munhu aritovomuka adatoisirwa kawiski kamwe wiski inozwa wiski yakura ndeke haisi kuda kumwa zvokupenga arimobreukambusha ukaita soka musoro ndakakonita uyakanoi zvauri kuita 30 minutes ndakupenga right iwewe manyame Samson ukutuluka vanhu masanone bhebheri munitipa bebhi chii chinonzi bebhi bhebhi nodo bebhi ikastoro kana live ini handichatodi zvezvo zvekungoti pese pese ka aiwa kungorepa aiwa izvozvi ndangoti inini pasina bonyora pasina chii kungonyengana vanoona chikuzvizvaurera unenge uchinidena pati pasina kudenaunoona kuti unopenga iweka ndazozviona nhasi nhasi uri kubvira Samson uri hoti kana medhevha arimboziziyero medhevhi vari kuzendo wari kumunda akumunda uchivomoka wezi tatoti panhamosi akati ini manje ukona shi kumba kwacho konenda topolisha ndine pondo ndosiyana polish unosiya pondo padini right saka wada ndisiye mari iwe une pondo iri pauri handina une mari handina mari right uona uri patiri kutsvagana panhu vanhu usatonge mudhara nduna anokoda kundimamisa inini kundeta sekweni iwewe problemu yako ndiyo yekuda kutonga rudeni indeta sekwani kusvika pakumwe kambucha kwakusi kuda nditori nekoti riri kumba kwa rakanyarara izvozvo ndozonopiwa rimwe futi kushabhira saka ko mudhara nduna apinda papo wauti ndakuta kunge mudhara nduna aya mudhara nduna anopinda pakuti udzake kana dzaibva anditi iye apa vanhu vake ozonditaura kuti nditerechi hanzi ndinotsvaga chikwereti chake kuna mosi wakatotaurwa nezura yofonera yotori ndokumamisa anakuzi andokumamisira mari yako ndobva ndapindira zvedhamburosi takati rusvana nazvo osodhamburosi siyana nazvo akakupusha ukavarere madziro ani pusha nei robva wakirara shachikata alright ndakukata wanga wachiti chinyaya huku dzauyu dzeuyu huku dzaka dzaanotengesa murume uyu aright because anotomboti poti isina muriwo but nguva yacho kana yakwana yekuti youti stope uti pauyu haustopi unotochengeta dzimwe dzikachengeta pati uri duzvi nhasi unobvira kumira sei usaonererwe nekuti otengesera zvinhu ukomplena handiri kunzwa iwe mfanayo kana uri wakachera makomba ekwekwe muti magod miners apinde handiti ndokona kumamisa nguva yacho uzvitemba here
right. Nesure? Yes. All right. Kuna uyu. Samson. Mirawo nizo. Mirawo. Uchitipo Hughes yakabudikaza kwa kondi. Ndopewa zipo zilipo kuzile maite yezi wari. Unazarili. Unopewa zipo zile maite yezi zilimbo. Unopewa 8 yezi. Buzu. Nani? Nayo hamuna butsu za South Africa hilo. 8 years. 8. Kwete 8. 80. Zanongosiwa chete. Ari makore mangani Aiwa. Auya right because anochenga